Kubasa kwenyu kusaka munototunda ere nemwana chiko. Tinototunda. Kadzi vazhinji mudzimba umu ngaumu vanenge vachiti naye anitambi ambotundiswa nemurume. Varume ava vakasikwa zvakasiyana. Kune vanonzi uyu ane dora, uyu anonzi ane vhongoma. Kuita $5 short time. Night taita $50 kana $20. Kubasa uku kunoiro here mangu masaira saira atinonzwa dhogi chakati kana kuti kungosvika nekuti ongovhura gumbo munhu akapinda. Masaira bosi anokanganisa chibereko changu. Unokanganisa chibereko changu? Bosi ndakatoda kuita dhogi style iri kutenda yakananga pachibereko. Pano paichamboenda kusaidi here inotoenda yakananga pachibereko direct. Ndagarege nditore mukana uno wokutaura nezvechirongwa chedu. Aiwa chirongwa ichi chirongwa chekuti hatizokwanise kuti tione chirongwa ichi nevana vadiki nekuda kune mune zvimwewo zvekuti vana vadiki havafanirwi kunge vachinzwa. Zvakare chirongwa chekuti hatingati kaambuya nemukwasha muti uya pano timbonzwa chirongwa chedu hachisi chirongwa chekuchionawo kaambuya nemukwasha wenyu. Imambuya kana madowo chirongwa ichochi munochionawo muri mega, mukwasha aonawo ari ega. Zvakare kuti muri Zimbabwe kuzivisai muchirongwa ichochi vatinenge tichikurukura navo vakasiyana siyana tinenge takurukurawo navo vabvuma kuti ivo vanodawo kubuda pachivhitivhiti kana kuti ipo paTV pedu apa. Saka vanenge vatopawo mvumo yavo kuti tiite izvozvi. Saka ndati ndingozvitaura tisati tapinda muchirongwa kuti vamwe munogona kunge mune mibvunzo kuti zviri kufamba sei. Ndati musazoona chirongwa ichi nevana muzoti soko sina zvanga zvakutaurwa zvino ndazovhura ndine mwana mudiki. Aiwa unongoonawo wakatandara tichiseka tichifara zvedu tichidzidzawo nekuda kwezvinoitika muchirongwa chedu Bishu Reality. Saka muri Zimbabwe tichipinda muchirongwa chedu chanhasi ini Sopostina ndinewo wandakagarawo naye pano. Regai muchingamize ndokuchingamidza muchirongwa chedu yako. Tiripo chekuti angada kuti muri Zimbabwe imboziva kuti iri kutaura nani unonzani. Ndiri kutaura naanonzi Tale. Ndizvo zvaunodedzwa nanzi Tale. Anatonzi vanonzi Tale ka? Kana kuti Natasha. Kana kuti Nati baby. Andoziva ndo zvamunenge muchidedzana. Tichipinda muchirongwa chedu Bishu Reality. Bishu ndizvo ka? Takumbonyatsoziva kuti iwewe mukurarama kwako Natasha kana kuti Talent unorarama sei kuchita basa rei? Ndiri sister. Kana tichiti sister kune masista ekuRoma kune masista akasiyana siyana. Nyatsopajekesa ipapo. Tiri sister wemuzvibasa zvedu izvi tinobatsira varume vaya vanenge vashungurudzika munzira dzebonde. Alright. Muchirongwa unobva wati 6 week ndizvo? Kuti munoita basa rekutengesa muviri. Handika vamwe wobva wati nechirungu futi taivenda ndizvo ka? Alright. Basa iri unoziva kuti vanhu vakawanda vanonyatsoda kumbonzwa kuti zviri kufamba sei. Saka tati tinyatsokurukura newe Natasha nokuti ndiwo urimo kwete zvevanhu vanenge vachitaurawo mafungiro avo ndizvo ka? Chakati tinyatsokurukura. Saka da kutanga umbotudza kuti iwewe basa iri wakaritanga rini? Ndiri muchibasa ichochi 10 years. Kureva kuti zvakatanga 2015. Right. Zvakatanga sekuti uzosarudza kunoita basa inoti harizi basa rakareruka kei? Basa rakareruka kati ndaitoendawo kubasa. Ndichitoendawo kubasa ndichitomukira ndichitoendawo kubasa but ndakazenge ndazokuwara gumbo. Ndaita wiki ndakagara ndisingaendi kubasa. Saka pakapera wiki ndisingaendi kubasa ndakazoenda kubasa. Ndasvika murungu akutoti ndatoone mumwe. Saka ndakazotoona kuti pandaendawo kune imwe sister yangu yandakaendawo ndichinoona. Naye atonditi ndotogadzira tobuda kuenda kwandoda kuenda. Muda kuenda kupi kubasa? Kupi? Ndikandiudza kuti ndinoda kuenda kuMazuva. Ndikati ini ndoda kutoenda. Tunozvigona here? Ndikati zvinomboitwa zvokuitwa sei? Basa kwacho ikoko. Ndobva wanditi isusu tinenge tichirara nevanhurume vakasiyana siyana. Ndikati sei? Aiwa tinoraramawo kwenguva diki wotipa mari. Mari yacho mari. Kwatakaenda pekutanga kwaita $5. Ndokwatakatangira tichienda. Kwaita $5 short time. Night taita $50 kana kuti $20. Ndobva tatoenda ndobva tatoona zviri kutoita zvekubasa zvezvi handazombobvira ndakazozvifunga. Sinzi ndanga ndanzi ndatoone mumwe handazotombodzoka ndichinzwa kuti kosisi makazoita sei. Aiwa handazombobvira ndadzokera. Ndakangoramba ndichikontinya nebasa rangu iroro kusvika pari nhasi. Saka iwewe tinoda kunyatsoziva kuti wazoenda kubasa iriri ungone makore mangani uchitanga kunoita basa iri? Ndandine 20. Ungone 20?
Iwo wanga watobva here kumaumhandara kana kuti zvakazonotangira kumasuoko? Nditori nevana 3. Alright. Ndakatanga ndine vana 2. Ndizvozvo. Ndapinda muchibasa ichi. Munoziva kuti unowana wano kuvhevhetedzawo kuti unotonyatsoona kuti aiwa apa ndakutovaka imba. Usingazoona kuti mukuwaka imba yacho pano zvinozoitika zvinozoita kuti mutadze kupindirana. Mutadze kupindirana. Hatoda kusvika hedu kumukuvaka imba uko, patinoda kumbodzoka kumashure kunoko. Iwewe musi wekutanga, waraiti watanga wasvika kumasuoko. Client yako yekutanga, zvanga zvakamira sei? Zvazvakaoma. Ndatsandudza. Zvazvakaoma pakuti munhu akaenda neni, munhu anga ajaira basa iri. Ini ndandiri pakutanga. Akatondiudza kuti wona iwe unomira apa, ini ndiri kunomira apa. Saka ini semunhu anga asina kutombobvira akazviita, pandanga ndamiswa paya, ini ndaizonosuduruka ndoteera kuti munhu uya anditi mira uya. No, iwe mira ipapo. Munhu kana auya unomuzoti short time mari yakati. Kana kuti ndinouya ipapo ndokuzoti uya right uya asi right. Ndo zvainge zvichiitika ipapo. Saka anga ari right waitondisiya. Kana waona kuti uya asi right, waiuya wachimhanya woti uya ndichange ndakupa matishu, ubva watondiudza kuti munhu iyeye haasi right. Ndobva ndatoregedza kuenda naye munhu iyeye, zvobva zvatovharana zvakadaro. Alright. Waziwana ari right. Tinoda kuziva kuti apa toziva kuti varume ava vakasikwa zvakasiyana. Kune vanonzi uyu ane dora, uyu anonzi ane vhongoma. Iwe unozviziva zvandiri kutaura izvi. Wazosvika ipapo uchitanga kunoona client, wakasvika zvakamira sei? Zvanga zviri nani. Zvanga zviri nani. Zvanga zviri nani. Ndingati hangu zvazvakaipa zvazviri nani. Wakanakirwa here kana kuti waingodzifunga iwe? Handaimboteerera zvekunakirwa because ini chandaingoda imari kuisa muhomwe mangu chete. Zvekuti kunakirwa ika ndasinei nazvo. Chandaida mari chete panguva iyoyo. Zvino haana kuti achingopinda here achivharutsa zvake kana kuti? Aiwa, ndakatomuudza kuti chiya vanonoka chiteto chitobuda. Because ndakanga ndaudzwa kuti iwewe munhu ukatoona kuti izvi zvaakutokurwadza muzoti chisiyana neni. Ndo ndatomuudza kuti chiya vanonoka zvatoperera panapa. Anga akurova damba refu. Iwewe short time yacho sisi vanga vakuudza kuti short time yedu tinoshandisa maminitsi akawanda sei? Vanondiudza zvemaminitsi. Wakangondiudza kuti iwe ukangoona wadhiniwa chete. Chitomuudza kuti zvakwana. Zvino iye acho anga azongarutsa here manje? Zvazvisinei neni, ini chandaida mari. Kana aida kuzorutsa, aiwedzera imwe mari pamusoro pemari yaandipa iyoyo. Izvo watozviudzwa ndozvatinoita kunaka. Ukaona wanonokerwa iwewe muzoti chidzika pamusoro pangu. Asi kana uchida kuendera mberi, wedzera imwe mari pamusoro peyawandipa iyoyo. Ndokuti naendere mberi. Ndokuti munhu aendere mberi akwanise kurutsa uturu hwake hwaainawo iwe. Saka iwewe mubasa iri wataura tokutanga kuti kane 10 years. Wasangana nedzakasiyana siyana ka? Chimbonyatsodzitsanangura kuti zvipi zvaunatsoona kuti apa ndanakirwa apa zvazvebasa chete kana kuti apa. Aiwa, ini handitarisiri kunakirwa, nechitarisira zvebasa chete. Chanei nchida mari chete, kunakirwa handinei nako. Kana ndakutoda zvekunakirwa ka, ndakutoda zveboyfriend yangu. Ndidai ndawana boyfriend kwete zvekuti ndonakirwa neava vema 2 minutes ayo. Chandinoda mari yavo iyoyo. Asi pane mumwe zveshuwa mubasa maunotoona kuti baba ava vari kuziva zvavari kuita. Havariko zveshuwa unotoona kuti ava vari kuziva zvavari kuita. Hauzoregerewo kurutsa semunhu anenge anakirwa but munhu auzomuratidza kuti apa ndanakirwa newe ka. Wozokatomuratidza haapedze manje. Kubasa kwenyu kusaka munototunda here nemwana ndika? Tinototunda. Natasha. Muzodzi vakadzi vazhinji mudzimba umu vanenge vachiti naye handisati ndambotundiswa nemurume. Aiwa, zviriko zveshuwa. Ini ndasingatozivi chinonzi kutunda chacho but ndinotochizivawo kuti kutunda kudai so. Right, chimbotitsanangura tinoda kudzidza. Ndauti panapa ndakunyatsoziva kuti zvinofamba sei. Unoona sei kuti apa iwewe watunda? Apa kuti watunda? Pfungwa dzako dzakangoendawo pamwe chete. Unotoona kuti apa zvinhu zvakuenderana. Iye newe unokwanisa kutoti utobuditsewo uturu hwako hwaunenge unawo. Alright, Natasha. Tombotiwo wasangana neclient yako mubasa umu. But client uchiona ichibvisa bhurugwa so unokuchitoona kuti baba unoita sei? Unoona kuti iyi hombe iyi vhongoma iyi. Kana iri hombe zvayo ndotambira kure nayo. Ndotambira sei? Ndo mari uida kai? Ndiri kuida but ndinomisa kure mbijani neni. Woza anonditaza. Aiwa, ndida kunzwa kuti unomuregedzesa here kana kuti unongomusiya ungoisa musoro chete kana ndongomusiya ungoisa musoro chete.
ungoisa musoro chete ndonomudza kuti hasha watobhoka. Iye kana achida kuramba achida kuti zviite anowedzera mari. Panoti mari ndo patinenge tichimanyidzana napo chete. Chingoda mari. Chingoda mari yacho. Saka iwewe ubva utange kuita basa iri. Musi wekutanga wakarara nevanhu vakawanda sei? Musi wekutanga hangu ndingati semunhu aitanga. Ndakarara nevanhu 4 chete semunhu aitanga. Kumazuva. Alright. Warara nevanhu 4 ava. Ende vanhu vacho vanga vakasiyana siyana here. Vanga vakasiyana. Alright. Ko zviya zvatinonzwawo apa tati tine vamwe zvatinge tichinzwa kabati takagara newe unonyatsozvinzwisa kuti mumwe anouya akadhakwa akapera basa unomuita sei munhu akadaro? Munhu akadhakwa uyu. Munhu akadhakwa unomudza kuti bhosha madhiri handei tinoita madhiri zvakanaka. Totoenda totoita madhiri. Ende akadhakwa anononoka isingaiti. Saka inizve munhu anononoka ndozvane singatodi zvachose. Neida munhu anokasika kubva pamusoro pangu. Plus ndinozosarudza hangu handizotongoorerenda nokuti ndiri kuda mari handizoita izvozvo. Ndinotosarudzawo kuti aiwa ava vanoita ava vaiti. Alright, unosarudza. Kweta mumwe anouya pane mumwe anouya obva ati inini ndine short time yako iri kunzi $5 asi inini ndine $30 ndoda kurowa zvakadaro pasina ndisina kupfeka kondo. Handitotenderi izvozvo. Nyangwe ndikanzi ndiri kuda mari zvakaita sei handitotenderi izvozvo. Pa10 years wagona kuitiza nyaya. Handitotenderi izvozvo. Handitotenderi izvozvo. Because ndakatotendera izvozvo pana achaya chinditi ndine 100. Ndatombobvuma 30. Saka panapa ndicharamba 100 here. Handichatorambi saka ndogara ndatorambire 2. Kuti inini izvo handitodi. Ende handitoiti izvozvo. Haubvumi. Handibvumi. Obva asvika zvake nezimota rake nekuti vanouya akave mazimotikaro. Obva wati iwe newe ndiri kukuda inesi. Unoti chiyo. Aiwa haine pakuzosanganiswa pandidi. Ndongoda munhu wana anonanga pandiri direct. Ende makauya muri 2 ndikuudzei price yekupenga ndimbokuudzei normal price. Ndikuudzei price isiri ndiyo yamunenge makatarisira inini zvekuti mega munongoti ava ngatisiyane nawo ava motosiyana neni motoenda kwamuri kuenda. Alright. Natasha wanditaurirewo ukati une vana 3. Tichida kuzosvika pane wechi3 wazora takazosangana nomwe. Ivo vana ava vanenge vachiti uri kuenda kupesu kwaunobuda iwe. Vana vana vangu havatozoti ndikuenda vanongozondikwenda kubasa chete. Vanongozoti kuenda kubasa? Ndikuenda kubasa. Hapana ati akura here zvokurizina? Handitotendere kuti wazive izvozvo handitoiti izvozvo. Hautombori kuti vana vako vazviziva? Handitombodi kuti vazvizive kuti ndoita kuita zvokuita sei. Newo baba vacho vana mamasirani nababa vevana here kutanga tizonosangana dini wechi3. Kurohwa chaiko ndiri kurohwa nyama yangu. Aikurohwa? Saka iwe wakambofunga here kuti uri mubasa wamo tomboti hatimbosvike pa5 years apa aindogona kubuda zvangu kubuda mubasa irori kuzopinda mimba yechitukuka kwangu kuri kutoti hai ndibheda ndibude zvangu. Unoda kubudire uwaradza kuti kunonakidza kushamwari? Kunakidza kunonakidza but nyama inoda kuzorora. Nyatsondijekesera ipapo. Nyama inoda kuzorora. Kutozorora chaiko zvakafanana nemba chaimo baba namai handipese pawanenge everyday wanotomborora mumwe akatarisa uku mumwe akatarisa uku kuda kuzorodza nyama. Kuda kuzorodza nyama. Ikoko kubasa ukuenda sokuzorodza nyama zveshuwa kokubasa uku kunoirohwa here mamwe mastaira staira atinonzwa dhogi chakati kana kuti kungosvika nekuti ongovhura gumbo munhu akapinda mastaira staira bhosi anomukanganisa chibereko changu. Unokanganisa chibereko chako? Bhosi ndakatoda kuita dhogi staira iri kutenda yakananga pachibereko pano paichamboenda kusaidi here inotoenda yakananga pachibereko direct. Aiwe Natasha unenge unotonga kubasa kwewe Natasha unenge unotonga iwe aubvume zvisina basa. Aiwa handidi zvokuitiswa zvisina basa. Ini ukatongodzimara wandipa mari yangu chete ndinda kutokutonga asi kana usati wandipa mari aiwa nechokunyengerera. Ukasangana nevasingazvinzwisise vamwe unosangana kane vamwe vanotoda kuzokurowa iwe. Aiwa haina handidi zvekurohwa nyama yangu panoti kurohwa nyama yangu ndo panisingatodipa. Chakurayo kuti kubva utange basa iri musi warara nanhu wakana ndomusi wakangorara ne4 chete. Ndinganyepe kuti ndingati pandakatanga ndakarara nevanhu 4 musi wandakatanga ndakarara nevanhu 4. Saka mangwana acho nasisi makazitarisana sei wakunyatsoziva kuti wosaka sisi vangu ndo zvavanoita izvi? Aiwa aina handisinei nawo ndanda kutotarisa mari yangu kuti ndawana mari ndakutoti dai watodoka ndawana imwe mari yekuti ndidzoke ndinopa vana kumbo.
waibata musi wacho woyo 5 times 4 $20 musi wacho zvangu zvakadzora plus ndaizowana naiti sei wakona naiti ndiudze naiti usiku hwese manjaba naiti chanditora kuti ndine chida mari tikataurirana naiti $25 ukangondipa mari yangu ndoisa pakanaka zvatopera zvokuti iwewe uri kuzoda zvekuita zvakawanda sei kana kuti nguva yakareba sei aiwa nenda kutokutonga ndini aiwa ndakupa mari yangu 25 ndiri kuda 4 rounds usiku koro 3 rounds chete 3 rounds handiti pekurara ndepangu chekufuga ndechangu mumba ndemangu saka 3 rounds bo saka chekuzvese ndezvako vana vanenge vari kupa pa vanenge vachiita izvi vanenge vari kumwe vanenge vari kusaidi hatiti vana vachiona hamite vana vachiona zvakanaka kaiti zvakanaka kaizvo vana havafanira kuona mbozi mwanaka ukaita vana vachiona ka mangwana ambokuteereri ambokuteereri ko manje anobva atayo inini saka mutemo yako iyoyo handisi kuida handi kumba kwangu tinorowa 4 rounds pane 15 years aiwa kumba kwamunhu handiendi bhozi ndozoti ndikaenda kumba kwako unondiita rhafu saka handiendi zvitori nani titotsvage kokuenda kusiri kwako kusiri kwangu totsvage kokuenda uri ganzvanga haudi zina basa saka iwo ndezvipi zvawakambosanganawo nazvo mukati mebasa rako muchiitawo pandinzwa kuti vamwe vanosvika pakubuditsirwa banga umwe anosvika pakudzipwa umwe oramba kubhadhara iwo munhu akaramba kubhadhara unoita sei inini ndinganyipangwa handisati ndasangana nazvo handisati handidoi right takuda kuuya pane mwana wataura kuti wakazoitako wapinda mubasa iri ababa wanga wakawazivisa here kuti inini ndo basa randaita kana kuti makasangana kupinda akatosangana imomo mubasa imomo right sinyatsonditsanangura kuti wazonditi iwewe inini kana ndakutoda izvi kuda neunonge waboyfriend chii chakazoita kuti ude munhu yanga iri iyo chaiyo here yanga yakunyatsokusvika chaiko chaiko here kana kuti ndida kunzwa kuti chii chakaita yaini nyandodzida handimbodi kunyepera ndoda kunzwa ndida kuziva kuti chakazoita kuti uyu pavanhu vese nokuti unoziva kuti iwewe ndezvebasa hapana zvekuti todanana asi uyu munhu aiwa munhu angaright zvese zvandaidaita zvese zvandaita tingotaura kuti ndoda chakati aita saka ndakazotoona kuti kuramba ndiri kubasa iri ndopedza nguva bheta ndigara hangu ndapinda mumba upinde mumba saka kureva kuti iwe waiti ukamuti wabva kubasa zvako uko wasangana nevanhu vako wapedza ukauya mangwana uchiti ndikudawo mari magetsi aiko aindipa achitoziva kuti wabva handiti akandionera ikoko achitoti ndokuda ikoko zvinotoitika naye zvinotoitika aiwa chinyazonditaurira kauta ipapa manje pabota apa neyeyuzvo pambakamira sei apa wandaura zvekuchengetwa zvesvo hapana mukadzi asikadi kuchengetwa ko apa pamumba yemukati apapa aiwa hataiwirirana zvese bho panotokurohwa paini ndo pandisingadi kurohwa nyama yangu handidi hanyange uchiita zvakarongeka sei nyama yangu haidi kurohwa anga asingakurwadzisire kusvika kuchibereko kwausingadi kwe aiwa kana anga asingandirwadzisanga right saka iwe unoprepeya ipapo uri mbasa dzako tete here kobvu here diki here kana kuti chero zvazvaita ndoselekta ini ndodei iri pakati nepakati unoselekta unongoona sekuti uselekte kuti iri pakati nepakati uchingopinda handiti uchingopinda nahandatoona kuti apa tikuwirirana kuti handiikunde asi ngatoikunde nemazuva ndogara ndadzosera mari yacho kuti hazvisi kuita ba natasha wandinakidzana asi vamweni vari kuva vasi kugona kakuzozviita izvozvo kuti hazviite izvi zvinoita ndoidai handidi anongotambira mari ndo mukuzorwa muya ndo mukuzobayana nemapanga imomo bcause iwewe unenge watambira zvinhu zvausingagone kupedza unotambira zvaunogona kupedza tanhatu dzaunosvikira kuti dzausingasvikiri saizvozvi short time yapa how many minutes newe because paipa isisi vanga vasina maminutes maingonzi kana ukangozwa kuti hazvichaita iyoyo zvinozvi short time yako mubasa rako izvo zvandakauzoona sisi ndaitoita ndichitya iye zvino zvatowese ndikatongoona kuti ndatodhinwa nditokuti munhu wamwari zvakwana ndoda kutaurira mune zvakanaka naka munhu wamwari zvinenge zvakwana ko kana asati atunda naye munhu wamwari kana da kuenderera mberi wedzera saka vanotowedzera here kwambozana anowedzera
Anowedzera kana naye anowedzera kana asitorina ndo patinobudisanazo. Kurara kuti iwewe unonyatsouya chaizvo kuramba achiwedzera mari. Andii vanongoida kupedzawo. Asi iwe wanombokudza here iwo varume vacho kuti shamwari apedza so Ah, upa testimony. handinei nayo hangu. Aiwa ndiudze kuti testimony inomboya ichiti chii iwewe kana uchinge wapedza apa anomboya here matestimony kuti mai makanyanya munodonhedza musika. Matestimony unozomuona munhu kuramba achikutsvaga ndopaunoona matestimony. Une maregular customer wato nemaregular customer here. Kutoti akatokutsvaga akatokusheya panzvimbo haatomire ba, anotoenda kwaanenge achitoenda. Akatokonawo zvinenge zvaita kwaari akatokushayawo. Akambotendera tendera anombofungoti une munhu ka. Ombotendera tenderera ona munhu wacho haasi kuwanika kutogara aenda. Ozokudza Kuzoti ndakamboya ndichikutsvaga. Ndandiripo wani. Kwatonzwa kuti kubasa kwenyu kwamunoshanda uku ukamira pemumwe unotsikwa zvisingaiti nemumwe kurohwa chaizvo. Pane nzvimbo inonzi nzvimbo yanhimbi yaNatasha pamirwa apo. Inawo yokuti vamwe vanenge vachishandisa mushonga kuti vaone makasitoma akawanda. Saka munhu anenge akagadzira paanenge achimira. Saka vanenge vachiti pandomira hapadi munhu. Unoshandiswa mushonga naye? Unoziona kuti zvanyanya munhu ane usiku hwese angori achingona anenge achingoenda ndopamunoona kuti iri ragwenzi. Hatichasvike ragwenzi. Muri Zimbabwe kufara zvangu ndinaye zvangu musikana uyu Natasha anzi ragwenzi. Oraiti Natasha tirakusvika hedu patira kunoita tichinopinda hedu chirongwa chedu. Wataura zvakawanda iwewe. Ukati haudi kuti vana vako vaziye. Iwewe wati ndaida kutobuda. Ndosaka ndakasvika nababa. Saka nababa muchiri mese here? Hatisisiri tese. Takazokonesa kuti mugare mese mamambowirirana. Kurowawo. Nyama yangu, ndati nyama yangu. Tanga kukurovera chii? Ndinotaura ini. Ndazvinzwa Natasha unotanga. Apa wanga wataura kuti ndiudze kuti musi wacho wakazorohwa. Musi wacho zvakaita kuti tizosvike pakutokonana chokwadi ka. Ndaishandisa foni yaSisongo inini. Saka Sisongo ngone line rawo rawaishandisa ndorandanga ndakushandisa inini. Saka line ranga rine macontacts awo nevanhu vavo vaitaura nawo. Iwo ndobva wazongosiya line iri ndobva waenda kwawakaenda. Wasiya line iri makabva mapinda matext. Mapinda airtime. Zvikanzi munhu aisa airtime indiani. Ndikati hani mukuziva kuti line haasisi here. Zvanzi aiwa munhu angaramba achiisa airtime achiisa chii matext paline ripi irori. Ndikati havana kuudzana kuti inini handisisina line. Zvanzi aiwa ndewako. Ndikati saka chimufonerai munhu wacho. Ndobva watotora nhamba dzenyu ndobva wamufonera munhu uyu. Ndobva anzwa kuti munhu ari kufona uyu ari kudaira asiri. Ndobva atokata. Ndobva atobloka line iri. Ndobva watora nhamba dzenyu ndobva wapa tete wavo. Ndobva wapa shamwari dzavo dzokubasa. Saka ndikumbira mufoni nhamba idzi. Mubvunze kuti munhu uyu ungochifona panhamba idzi ungochida kutaura nani. Vanhu vai vese vakapiwa nhamba dzezika. Vaingoti vachingofona, vachingokata, wabva wabloka, vachingofona vachingokata chete. Wachibva wabloka. Hapana kana munhu akakwanisa kutaura nemunhu iyeye. Kusvika nyaya yacho iwe chikomba chako ngati handina chikomba, hachisi chikomba changu ichi. Dai ndaida chikomba dai ndakaramba ndiri kwandanga ndiri. Mandoramba ndichiita zvechikomba here hachisi chikomba changu. Wanzi kana ndikati saka uraiti handichakudi. Handichatombokudi nezvako ndakutenda. Ndatobuda. Ndatoenda kwandakaenda kwemwe friend yangu so. Ndobva yazoninyengera sisa mfano udaro dzokerai kuna bangu. Ndikati mfano wangu ngandisei ndidzokera. Pandiri kudzokera pai atouya kunditora pepe. Ndiri kudzokera ndiri kusvika munhu ndichingosvika pachivanze zvanzi ndauraya munhu. Ndikati zvikanzi ndauraya munhu. Ndati pai zvanzi mumba. Ndati ndiri kupinda zveshuwa kuuraya munhu. Magumbeze akachekwa aitwa ma3 piece kudai. Hembe zvese ndingangoti zvese. Chinhu chakasiya kuchekwa hembe dzemwana chete. But hembe dzangu magumbeze zvese zvangu zvakachekwa ma3 piece. Ndikati sindiwa kuti wauraya munhu. Gara watongouraya zvako ndakutenda. Ndomaperera zvakaita. Ndikati ndigare kana inini wacho chetosvika pakundiuraya. Paunosvika pakucheka hembe yangu yese inongonzi yangu yese.
Koine wacho chandiita sei magumbezi oraita kuti ndifuge nemwana chaiwo chaiwo wacheka wacheka ini nehembe dzichari dzokuti ndipfeke wacheka mapendi chaiwo raingodamburwa kudai rodamburwa kudai zvakadaro ngati haina hangu handichazvikwanisi ini ndokusiyana kwamakaita saka makazosiyana rini takasiyana 2022 asi iwewe achikuudzawo ndauraya munhu inini pawatotanga kutaura ndatombovhunduka kakuti unofunga here kuti zvitomauraya ndakatofunga kuti mauraiwa munhu because ine mauraya munhu waita sei zvonza ari mumbo ndiri kupinda ndiri kutambirwa nezvemukati megumbeze zvekuti ini gumbeze rangu ndakasiya ndariwacha dai kwezvi zvemukati zviri kubva pai kudai so kuona gumbeze rakaita ma3 piece kudai ndati kakundidzokera kamwe ndigare ndadzokera ndakangotora magumbeze aindobva ndamasundira kukona nova ndafuga kagumbeze kanga kari pamubhedha ikako kuseni ndakatomuka ndakatosaika pamba ipapo ndakatoshaika saka wakadzokera kubasa kwako zvako kutouchline kwako ako zvino uchadzokera uchadanana futi nemunhu ekana kuti chakungoramba tichirwa hedu idzodzo imba ndotoita ndikangowana munhu ari serious chete urutoda imba yako asi mutemo 1 haudi kurohwa ndiri kurohwa mukunzwa here muri Zimbabwe Natasha inini imba ndoda asi handidi zvokurohwa tinokutenda Natasha nekutaura nesu muchirongwa chedu Bishu reality wanga chitinyatsotibudzirawo tinyatsonzwa pachena kuti uku vanhu vanotonakirwa zvokusvika pakutoenda nemunhu unogara naye ini paundinatsa ndepapini wanditi tinototunda nekuti zvimwe zvacho zvinenge zvichiitika ipapo unenge uchingoti ndezvebasa zvimwe nezvitori zvebasa zveshuwa nyange ukatonakirwa zvakadai sezvimwe hauteerere bhozi iwe chaunongoita kuti mari yako ipinde mumwe chete saka iwe une good day ukanyatsoti apa ndashanda po unongoenda mumba nemari semazuva ano ndakamirira wakamirire munhu anoteerwa nemaclients anaya kuti handisunzwa hangu zvakanaka ausunzwa zvakanaka miri wako uri kurwadza wambosaka nezviro zvepabonde riwo mubasa mako handisati hangu hausati kauti unomboenda here kunotariswa ropa rako hako wakagara wakazigara hako kondoenda ukonoenda aiwa atinoti hauna zvimwe zvawangada kutaura kusvika pakupindura chirongwa chedu Bishu reality aiwa handina hangu ndinongoti kune vanoteererawo vari mudzimba chengetedzai dzimba dzenyu bhozi ukabuda mimba ikai unzi hakuna kumira musha hakuna kumira zvakanaka akuna ko vakadzi vanonyima varume bonde ndopaunoya kwatirika varume vai tinoramba tichivapa ena tiregere kuvapa unobva wanyatsokumupa baba ende tinovapa